My man, ndafunga kuti mota titenge next year. Ndosipane zvamuka. Mwamba. Itanda ndogara chitoti ikusezve kumusha tipoitawo zvedu pano. Unobva mbudzi yazoda, mombe yazoda, mai akazoda. Ite tinopoendesa vanhu. Ndokufamba wane mari ndakagara. Aiwa, inzwa mai mwana. Kuna inonzi Eden Kings. Ndaremba nekutikida. Iri kuRainham. Ikutengesa mastands akachipa mai mwana. From 200 to 500 square meters. $78 per square meter. Unokwanisa kubhadhara 30% deposit. Per 6 months. Wakambozvona kuti balance chipesa 24 months. 2 years. Mukano wakaita sei? Asonga zvakanaka zviri. Unoona? Apa panga magaro ngeka. Ngozi pakugara pakandonaka. Pakubvunza pano idavi pano. Wona makudzira kuti kare pana. Yamari. Ende kuna kwavakaita manchinzo. Pamari dzakabhadhara zvese zviri inclusive. Pamachadro, mabhoro, masiwa, zvese. Ndandikupa zichere mvura kugeza wache mudhiki. Pana vanhu tinokumbira mvura kune isi. Ndiri pano. Uyai henyu tiona nechiso. Uyai tione. Ndiri pano anhu we. Handisati ndakaba ndiri pano. Ndimbori pano. Mamukaseva. Mwararere. Masununguka. Kusvika pakutaura muridzi wemba makagare mumba make. Kutaura kumbati dedede muchimakagara murimo muchitaura. Tashaishe totaura nyaya dzekumba dzana mhaiyo kumba iyo. Kudini totaura pano. Ngekuti mazwa kuti kune tuma sensitive kuRainham iyo ndo kwamakumhanya kutaura kuti muri kutaura mungundinyaya muri mumba mangu inini. Aiwa mama. Mukana watangowana mastands aya kai. Ari kutengeka nekamari kashoma. Iko turikurawo kamama. Togara pano kusvika rini? Nditaurire. Mati iko kune gated community. Handi gate here. Jura ndakaisa ndakakaka. Pane chandakutadzira era anangu zvekuti mungabva mandinyaya kudaro kubva mandisokosa kudaro kundipedza. Kuti ma-school fees torekerawo kuti tochitondo tosara nema-school fees basi. Kana makambondirota usiku. Rent yakurwadza. Kana makambondirota usiku. Mochitaura. Asizvozvo mama. Aiwa zvako. Inyaya kuti neta ngofunga kukura. Mukadzi wako uyu. Zuro ndi zuro muchende womusha unobuda ngemurume wake mobuda mwese muchenda. Panombavha dzichapinda. Ndosara ndiri ndega. Manager anonga cottage ndiko nababa angu ari twasi kudai. Achitori chiro. Gadhi wepano. Hamoti aiwa, hakuti kuti gadhi asimba vaikati hoi. Ndimbanoita murume unoti hoi. Hamoti ngei. Plus tikubva nhasere. 2 years tichibhadhara mama. Idzodzo 2 years idzodzo mviro dzemhanza mapfeka muri kumboitira izvozvo pano makagara zvakanaka. Anhu andaiona sana angu. Dai ndakaziya ndisingena kutaura kuti muavho yandidi kuona kana munhu unobate muavho wangu. Ndaikona sana kwa makotopenya ndisukana makotopenya pana nerimwe takambodzikisa kana nangu pana abari chiro chisi chawo. Chisiyana nawo. Ndakataura ndikati pano adi mapostori nombo dzamunokanda apa muchandipiringisha. Nepodze kumushatari kuda kutende kuvhenga miro dzakadziziva. Ndata handidi. Iya kubva maona une nombo dzanokana mata. Handidi. Pana usina mepe kumushatari. Ndata handidi. Iya chamunoda kuda kupiringisha udaro chinyi. Iya utonga muchandidonesa. Hamutki ngei kuti pambapa ngepeshirikazi iri yega. Wale mukabva imi muri ecosystem ndiri kuryawo imi muchiryawo kwamunoryawo. Ndoraramire biwi ngekuti mawane ikweyo kwamunoenda. Mutsveruke. Handidi kuzviona futi unganchadoneka musemo. Ndotadze kufamba pano pane mameeting andochida kuita handizvifariri izvozvo. Right, musazoti mama via munotitaurira soko rakakosha soko riri kufamba zvakanaka. Inini ndinofamba neinformation kuEden Kings Park kuRainham Harare 15 kilometers around there from the CBD. Kune mastands akanaka 1 square kilometer ndizo 1 square meter iri kuzi $78. Mastands achitangira pa 200 square meters to 500 square meters. Anotengeka nekuti vari kuti ivo 30% deposit. And the deposit yako iruzi inobhadhwa within 6 months. Tapedza deposit then unofana kuzo clear payment yako within 2 years. Wa clear wava landlord. Uye zvakare gated community munonga makavharirwa vana ava mhanyi mune matara, suwa, mabhohoro, mapaipi emvura zviri inclusive pamari yaunonga kubhadhara. Uchadi